mwana uyu azvarwa John aiti chiku mwana kana angazvarwa kuti mwana ati kuti waimuti muzukuru here kana kuti una achiti mwana nekuti haadanikiri kuti ava mwana waita naye mwana wake uyu mwana waita mwana wake saka iyo hatituti tingaiti shona tingadana tichiti kudii Yuvhona aiti chiku mwana wake waiti mwana ari mwana wababa vake ari mwana wababa vake kura kuti kura kuti azvanzi zviri koseka zvitoti Yuvhoni unenge achiti mwana asi zviriro pandira baba vake futi kura kuti kura unodzoka zvokuti iti azvanzi saka panonetsa pari Yuvhona akazvisungirira baba vakazvisungirira tiri kuda kuti hatisipo pazvakaitika imimi neni vana ava vakakwira mumuti vakazvisungirira aminoti vakazvisungirira nemuchatudza vakati on your marks get set go ndobva vese vangoti gachika ipapo munhu wese uri kutambudzika napo kuti zvakafamba sei kuti vana ava vose noti vakasungira newaya saka isi pakuona kwedu vanhu ndosekuti uyu munhu wakatanga asungirira mwana agutsikana kuti mwana wafa. Muri yeZimbabwe makadi zvenyu tiri kusangana svondo rino pano paSly Media TV nepa JCTV Africa. Svondo rino takakupai nyaya inosuwisa iri nyaya yakaitika kuMufakos, nyaya yaPrince akabaya mukoma wake Pardon nebanga. Tikafungidzira kuti zvapfuura zvapera. Tisati tazorora nezvenyaya iyoyo vasati vatombovigwa. Nyaya yatauya nayo panapa inyaya yatafambira kuuya kunoku kunharaunda yeGutu. Iri nyaya yababa vakadanana nemwana wavo kana kuti vakamubata chibharo hatisi kunatsoziva, toda kuti tizvinzwe pachibva pazvarwa mwana pamakuna iwaya. Mwana azvarwa zviri kunzi izvo, mwana vakazotora upenyu hwake, nyaya ikavasvitsa kumapurisa. Yasvitsa kumapurisa hazvina kuzovafambira zvakanaka, asi chavakazoitika ndezvekuti baba nemwanasikana wavo vakazvisungirira. Toda kunzwa nyaya yekuti vakazvisungirira chirudzii, ndo nyaya yatati tizonzwa kuti zvakamira sei. Asi kuziya kwenyu kana tichinge tasvika munharaunda kumaruwa hatigoni kufamba tisina kansela, headman, sabhuku kana kuti chief. Iye zvinezvi toda kuti taure nakansela Mheke vari muwadhi imwe chete kana kuti muvakidzane kwakaitika nyaya iyoyi yehama dzakazvisungirira. Tinoti kuhama dzavo dzisiri pano, Mwari akunyaradzei pachiitiko chakadai. Inini ndinonzi Sylvester Tapfumanei, ndina Jetro Mutero, tiri tese kunoku kwaGutu. Regai tichingamidze kansela kuti tinzwe kuti nyaya iyi yakafamba sei. Kansela Mheke makadii? Sofara makadiwe. Tinoti nematambudziko zvamakasangana nazvo, rufu runoshamisa, runoti kuyera, rukati kutyisa munharaunda yenyine. Aiwa, zvinorwadza, zvinhu zvakati shamisa zvikuru nechitiko chakaitika ichi. Zvakasuwisa nzvimbo yose yemuvhileji maChirimuhwe nevavakidzani vese vemumwe nzvimbo. Zvakatambudza nechitiko chakaitika pana John Chidanika naIvhoni Chidanika. Tichitanga nyaya iyi kumashure yemhuri yekwaChidanika, tingade kunzwisisa tisati tasvika pazuva rekuzoti vazvisungirira. Nyaya iyi yakatanga kuzivikanwa sei munharaunda ino yekuti pane makuna ari kuitika mumusha mavo? Nyaya iyi yakatanga kuzivikanwa last year pana December. Ndazviziva kuti pane zviitika pamavatira vari kuitana vana vavo pamba pavo. Ndakatuma maCCW anofamba maviri kuti indai muno ndiferefeterawo nyaya iri papo, ndikati mwana papo unenge une nhumbu, asi baba vacho vanenge vari kuvanza mwana. Vakanosvika vakanzi mwana pana hapo. Tokupai 3 days munozoona kuti mwana unenge avapo haana nhumbu pano. Ndikati asi kana masvika dei munopinda mumba. Vanhu vakasha kupinda mumba vakadzoka vachiti takuna kupinda mumba, wanzi mwana hapo. Ndikati okay, dzokera henyu. Ndomba ndazoramba ndichiferefeta nyaya. Ndomba ndamubvunza izvo kanzi mwana wangu wenzi nhumbu yakabva. Ndikati okay. Ndokuti rimwe day ndaibva kunonzi kwaChikomo kumagrosa dzadza kuma29. Ndokusongana naye pano rumwe rwizi ane mwana wake achiratidza kuti vari kupota kuseri kwaChikomo. Ndomba tangomhorosana vatapfuudzana. Ndokumba ndanoudza munina wacho ndikati wanotedzana naye unova ticha unonzi Godfrey Chidanika. Ndikati shamwari, mukoma wako unoti mwana hapo.
mwana yaye uri pakati ndamafefita nyaya iyoyo. Ndobva aenda kanonzi hakuna nyaya kwapo pano, mwana wakaenda kuna mai vake. Saka ndakatuma kuti kwaita rutatu unova munun'una wacho achingonzi hapo kusvika tambozona naye ndichimubvunza akati mwana ini wangu wakuri kumusha kwamai vake. Ndikati alright, no problem. Saka zvisinei vanhu vakabva vangozoinyarira nyaya yanga iri December. Ndokuzoti last week but one yanga iri Friday inova kuda mwana wanga ambeswa kumuzukuru achiri kwaNorupiri unonzi Juliet. Ndiye kuda wanga akangowanzwa kose kuti wanga ari sekuru nomuzukuru wanga achiwirirana. Ndomva aponesa mwana iye pamba pake. Ndomva asidzoka iri Monday. Imimi kuno kumazuva ano mu modern world yatinayo ndozvamuri kuita here kuno kukansela zvekuti munoponesera vanhu pamba? Aiwa, izvo hazvitotenderwi zvachose. Iwe timbori kuwadhi ipi uye sabhuku wemuno mundiani? Kuno inonzi wadhi 30, sabhuku kunonzi sabhuku Chirimubwe. Isi inonzi sabhuku Chirimubwe iri Chirimubwe village ndo muno mamuri. Ini ndo mandogara muraini muno machirimubwe mandiri muno. Ndobva vazvarisa munhu ikoko? Vakazvarisa munhu ndobva vaenda pana mai vacho. Ndobva vanosvikapo havana kunge uyu nyamukuta hana kuudza vana mai vomufi vababa vaJohn Chidanika kuti pamba paponwa mwana apa havana kutaura. Vakangobva ndobva vaenda. Ndokuzoti ndodzoka iri Mandi kuti ndizoona chimwana chiya ichi. Pavazonodzoka vakaona mwana hapasina. Svikaiko vakabvunza musikana unonzi Yvonne, ko mwana uri kupi? Svika mwana wakafa. Kanzi mwana wakafa? Uya ndomva atobvapo. Ane mazuva mangani pakutorwa kunzi mwana afa? Kubva musi wokupona. Kureva kuti tinoti Monday, itoti Friday, Saturday, Sunday, sikurepa pane 3 days, irara zuva rechi4. Saka uya ndomva andifonera zvikanzi kanzela, ndoda kuzivisai kuti sekuru John vakauraya mwana. Ndikati sei? Mwana wacho wabvepi? Svika ndikaponesa mwana uku. Ndikati muri kurivesa nyaya? Zvikanzi chokwadi. Ndomva ndatofonera polisi panova pane Rupiri pabhesi. Polisi ikati pakanaka, tiri kuuya. Polisi ndomva yaizofuma ichisvika, takuwana aripo pamba pacho. Ndomva taendapo ndokunotaura naye. Zvikaiko zvakaitika zvipi napo? Zvikanzi shuwa mwana wakaponwa pano. Zvika uripi? Zvika wanga wakafa. Zvika mukaisepi? Zvika ndakanoviga. Zvika nani? Zvika ndiri 1. Mukaudzani? Zvika wakabvunza kuti makaudzani? Zvika hapana ndakabvunza. Saka zvinhu zvakangaita ari 1 kusvika polisi yatora statement ikapedza. Ndomva taenda tikaratidza pakaradzika mwana. Takaona mwana akaradzikwa pake, rava kuru riri paro roga. Saka tangoradzwa kuti pane pazvinhu pazvakaiswa. Dzokorera ipapo makaona mwana akaradzikwa? Mwana wakavigwa pake oga, rava kuru rakavigwa paro roga. Reva kuru ndochi butiro riya rakabutira mwana. Saka ndomva tati ndomva vatonzi nepolisi, alright, zvomoita imi mangwana motera kwagutu, muri kwagutu kupolisi. Ndomva vaindoona kupolisi. Vachinosvika papolisi vakanzi achimbodzokerai tichazokushedzai. Ndomva vaenda nomusi wechina. Isvondo rakapera? Isvondo ichina, isvondo rapfuura richina. Takaita musangano. Ndomva afone mupurisa atomufoni achida kufonera John Chidanika naYvonne. Ndobva dzaramba kupinda foni. Ndomva bata dzamukanzela. Kanzela foni dzenyu dziri kuita imi asi dzaJohn Chidanika naYvonne hadzisi kupinda. Tokumbira muti zise kuti ave mangwana pabhesi. Ndomva tatosvikapo zvakanaka ndichibva kwamasvingise kumashops. Ndokuti sekuru uyai pano, muzukuru tokutomorosana sekuru. Kwaina mapurisa muye kupolisi mangwana. Zvikanzi pakanaka. Ichifuma yanga iri Friday. Indokufuma ichitenda kupi? Kutown. Ndichitenda kutown. Ndakatozoenda late. Ndatwa kuti ndozofuna kwanza vanhu vaivasungira kuchikomo kwenyu. Ndofoni kwani munun'una wacho naGodfrey Chidanika. Ndobva ndakatoshesheuka ndichizodzoka. Muchitanga kunzwa mashoko ayo kunzi vazvisungirira, kanzela zvakakubata ise, makazvibhiliva? Ndakunyanya kuzvibhiliva nokuti ndakati ndazvinzwa ndikati pakomani padafunira kuti mapurisa here. Ndikati mapurisa, vanhu vaimamati vasvike kwamuri vabuya here? Zvikanzi havana. Zvikanzi ndikati vanhu vai vatozvisungirira. Kansela, panoitika zvakadai so panotaurika zvakawanda. Toda kudzokera zvakare pakuziva kuti iye mwana uyu akasunungutswa kumba uku anga ari mukomana here kana kuti musikana?
wanga ari mukomana anga ari mukomana. Ivo vakawana mukana here paipiwa statement kana kuti makaona mukana wokunzwawo vachitaura nokuti izvi zvaiva havasipo, makaona mukana here wokuti vataure kuti mwana afa sei kumapurisa ikoko? Good. Pavaibvunza vaiti kwai mwana waingogwina saka pagwina kwaita ndozvamukonzera takazoramba kuzonyanyisa nobva atozofa ndomatauro kangaita. Mapurisa akabvunzawo here kuti kosei musina kutaura kana kuripota nyaya iyi kumapurisa kuti mwana afa kana kwasabhuku kana kwakansela kwenyu kunoko munovharira vanhu here? Ipapo chokwadi mapurisa akabvunza mubvunzo wose wekuti kwemi wakatotaura kutobvunza kuti makanyoresa nhumbi ikupi, zvikanzi hatina kunyoresa nhumbi, zvikanzi kwemi pamakasunungusa mwana munova makazivisa here, zvikai hapana, zvikanzi ko hama dzenyu dzose idzi zvikai handiwirirani nadzo, zvikanzi ko kwasabhuku wakabva atoshayiwa kuchikuda ipapo nobva atonyarara. Kana kwakansela kwakanzi hadausvika ndi kwakanzi ndo wanga yatova mhosva kahombe kuti kanzi wanga usafana kuzviziva ndo nyaya yakaita kuti kanzi wanga usafana kuziva, wanga usafana kutobudisa nyaya iyi, kanzi waifana kutsikirira nyaya. Ndikati ni semunhu wemutemo wakamirira hurumende yababa Mnangagwa sakanzela weZimbabwe, kanzela weZANU-PF, ndakati handikwanisi kuti ndivanze zvakadai saizvo nditachengeta uri munzvimbo. Ngatichitarisai manje pakuti vazvisungirira. Isu tinoziva kuti kana munhu achizvisungirira kana kunwa poison anonyora tsamba. Pane chiitiko chakadaro chakaitika kana kuti pane wavakaudza here kuti taakuzviurayira nyaya yakati? Kunyora vakanyora pasi, vanyora padombo, ndorandakanzwa kuti padombo vakanyora. Bosi inipava zvakaitikira pose zvapari padhuze nopamba handakusvikapo panzvimbo, ndangoti hai nangu handingasviki. Vakasiya nyora padombo kuti indonzi baba tatenda, zvikai baba tindo netimu rako ramaitaura zvisina basa zvose izvi chisarai musarai makadiro asiwe togarisana pano. Saka zvinova hama dzacho dzikatoti izvi anyora izvi hazviko izvi, tinokumbira regero kwamuri kanzela nekuti munhu wanga ane upenzi hwake. Saka ndobva takataura tikasvika naye ipapo kusvika tazomuchengeta. Vanhu vakazoziva sei kuti vari muchikomo? Alright, kuti vazive kuti vari muchikomo, mwana unoti kamusikana karipo unonzi Kelly, kenumber 3. Mwana uyu unoti baba vakamukama kuseni nemunasisi vakati hatisi kuenda kupolisi, tichanova polisi tiri mugoma baba tindomo makanzela umo. Saka uchazouya imomo kuti wozouya ikoko tichazokudza kuti ubikire sadza. Saka kunonzi mwana wakasvika kwaana vachinyora tsamba yavo, aona ndobva anzi china kubika sadza tozoya tokazadza kumba iko tichakwanda polisi. Mwana pakazodzoka unoti nguva kuda pamwe yareba, ndobva kwaona vanhu vatudi vazvisungirira, ndobva akazoenda kumba achichema. Ndo marondedzerwa andakazitwa hamwe nehama dzacho simamira zvakaita izvozvo. Pavainyora ipapo tsamba iyoyo yakasara here kuhama idzi yakawanikwa here muhomwe dzavo kana kuti chichi kunze kwepadomba? Tsamba iyi yakawanikwa, tsamba iyi inofana iri yakatogwa nepolisi, asi kuti tozama kuti yakaverengwa sei hapana wakaziva chero. Hama dzacho kuti tibvunze kuti yakazvingwa kuti havana kuzobvunza, hatisati taizvibvunza, hazvina tavana sevanhu vachakaungana. Asi chandaona sezuva ranhasi ndechekuti pakazvisungira vaya vakatema muti nekuti vadzime pakanyikwa padomba, ndozviri kuitika nguva dzine izvizvi. Zvati zvamboitika here kuno kuiswa Gutu? Hazvina izvototihisa asi zvamboitika izvi. Anotova makuna achiti vachishamiso munzvimbo asati amasonga nazvo. Paiitika nyaya yese yekuti baba vazomitisa mwana, tingati one of incident here baba vangorara nemwana wavo musikana kana kuti zvakati, uye amai paiitika nyaya yese amai vari kupi, amai vaYovhoni? Amai vaYovhoni vanga vatova ne8 years vakarwara njere, saka ndobva vaenda kumusha kwavo kuna kuBechinafu. Baba vanga vachigara pane dzimba 2 maraundi, saka baba vanga vachivata nevanasikana vari 3, baba ivo ndevechi 3 vanasikana 2, mukomana vanga vachivata kuda pake oga here. Saka ndozvachiitika nguva yose. Saka tituma vane mutemo vemaCCW kuti vaite basa kuti kanzitai nhau iri papa kuti yakamira sei. Saka tinoona kuti vakaitadza vakaikonewa nokuti vakanosvika vakanzi pano munhu hapo wamunoti vari mutsvaga, asi nyaya iyi inoratidza kuti mwana wanga atova nenhumbu panguva yatatu vatumai nechimiro chakati kuna magariro anga achiita pamba pavo. Saka saka zvinhu zvakatozotishamisa kuti toona kuti patova nomwana aizvozva kusvika paizvi. Yovhoni anga ane makore mangani?
Yvonne wanga ane 21 years. Ko asara uyu mudiki matano zani Unonzi Kelly. Kelly ane makore mangani? Kelly unobva pa 13 to 14 years. Dzogora kupinda but ndanga ifana kuti aite form 1 this year. Saka asikutinda kuchikora. Nenyaya kuti baba wakatadza kubhadharira mwana school fees. Aiwa zvinowanikwa ndosaka murumende muchizonge muine beam inobhadharira vanhu vanenge vashaya mari. Kelly ane here mashoko aangataura emarariro aiitika mumba umo mavairara nababa anoratidza kuti angangove akawitnesa makuna-kuna kana kuti akaitwa mumwewo makuna-kuna iwaya? Ipapo tinotsva kuti nezuro tiri paguva ndakati kumhuri yacho yekwachidoneka ndinokumbira kuti garai pasi nomwana mukomana musikana muvabvunze zvakapfava musavavhundusira vakunodze magariro angu achiita sezvo ndotofara kuti semasvikira maitawo kana tikasvika paari mukwanise kumubvunza zvakanaka unogona kuti ataure nokuti hazvisi kunatsokuzika kuti tiwise kuti mwana haana mbobatwa here nababa nokuti mwana watokura saka panofanira kuti vamutibatsire. Tinotenda. Munharaunda ino pamaakugara kana mwana ane 21 sekutaura kwamuita kuYvonne handitika izera rekuti ane mukomana wakewo anowadzana naye kana nyange vanga vasati vatorana, hakuna here makuhwa munharaunda ino muwadhi ino masabhuku muno ekuti kune munhu asingafare nemagariro anoita musikana wake nababa ake? Ipapo ndingapupura nhema somunhu unongofamba sevana vadoko handakunge ndambozviasisa kundizvisa kuti zvivagere sei. Nyaya ndakanyatsokuonesa ndekuti baba vanga vasingasiyani mwana wavo chero pavanga vachienda kupese munhu waimboshanda pachipatara vanga vachingoenda nemwana wake vanga vasingasiyani mwana. Ndo zvandonyatsokuziva izvozvo. Zvinofanira kunge zvichiitwa namai nababa, ndo zvaitwa nababa nemwana. Ndo zvaitwa nababa nomwana. Baba vaiti vakanyakita tekiteki nomwana. Zvaitoshamisa chero munhu sekuti rudo rudzigwa kurikuitwa nababa kuti havasiyani nomwana chero vachienda kupei vana nomwana. Mukasvika makuseni vakarara unoona baba achibuda mumba imomo mwana achibuda mumba imomo. Saka zvinhu zvaitoshamisa. Samusiya kwakatoni panga vanga vatone shanje ka. Ando chokwadi. Kurati ashanza dzapo. Ivo vanga vari kuvaya vanochikanzela vanhu nenyaya muzvirongwa zvamapiritsisi kubetsera vaya vanomwa mapiritsi vachikanzela kuti kana unomatanga sei unodini. Mapiritsi rakafanira kuti ana HIV, BP, HIV. Ndo kwanga vari kudepartment ranga vari. Saka mazuva anawo sawa vanga vambomira dhona kuda ranga risanzi chagurisa risanzi richava pamari kuda contact change yapera asi vanga vari nguva refu vachishanda varipo. Kansela, mwana uyu azvarwa John aiti chii kumwana uyu? Kana angazvarwa kuda kuti mwana hatisi kuti waimuti muzukuru here kana kuti una achiti mwana nekuti haadanikiri kuti ava mwana waita naye mwana wake uyu mwana waita mwana wake. Saka iyo hatituti tingaiti shona tingadana tichiti kudii. Yvonne aiti chii kumwana wake? Waiti mwana ari mwana wababa vake? Ari mwana wababa vake kura kuti kura kuti azvanzi. Zviri koseka zvitoti Yvonne unenge achiti mwana asi zviriro pandira baba vake futi kura kuti tigura unodzoka zvekuti iti hazvanzi. Saka panonetsa pari papo. Dai mwana azokura aiti chii kuna Yvonne namudhara John? Vamwe vanogona kutsongoti kuti ndisekuru namai anonganzi vandisekuru unogara kusamudzwa chokwadi chinenge chiripo somwana asi vanhu vachizviziva. Nyaya yakadai tiri munharaunda inei tinosvika pakuti nyika iri kunzi yasvika pakutadza pachona apa patikaita tikazosvika kana kuchivanhu zvinenge zvichonzi ndo zvinotadzisa mvura kana kunaya, ndo zvinotadza kuti midzimu ichinatsochiopareta zvakanaka. Iye zvinezvi vazvosungirira zvekare. Munhu anezingazisungirira vanonzi avafaniri kupinda mumusha nekuti zvinenge zvaitwa izvi zvinenge zvisina kunaka. Ipapa makazvifambisa sei uye muchazvifambisa sei? Vakapinda mumusha here? Vabva kuningirikini kupostmortem kupala? Uyezve nharaunda inocheneswa sei? Imi ndimunoshanda nana mambo nana sabhuku. Ipapo murutaura chokwadi. Vabva kupostmortem vakangonanga kumakuva straight vapinda mumusha ndomba vavigwa mozvose nenhumbi dzavo mune nhumbi dzake muguva. Then panyaya yomwana uyu polisi yakati chauya izovhukumira aenda kupostmortem mwana wavigwa pane kodzero. Madzishe ndinotarisira kuti kuna madzishe vanga vachida kuti nokuti wakavigwa mambo Musara
mwana asi mamambo nerupiri saka asi mamambo gutwaro saka iripo ndekuti takatove vakati kaonesana nezo kati nyange muchada kuti muripigwe vekwamusara kuti bhodhi iri mudunhu medu isi tiri vagarisana uchakubhadhara ndiani nokuti iko zvino wakaita zvinhu zvake ndiye wakatofa saka ava munotopa mutoro nokuti vanga vasingawirirani asi vatora dambudziko rakakura rekuti ndo vazotenga mabhokisi ndo vasara zvino mutoro wavana saka kunzwira vana hatinzwani urombo saka inyaya tichakaimirira kuti tigotaurirana kuti polisi vaichata basa rayapedza then totaurira navo kuti isi tiri vanhu vamwe vakomana wamuchata kubhadhara kana kupa sendi iri papi bhodhi yongoenda kune kodzero izvi zvakatoitika ende wakaita zvinhu asipo mai vomunhu hapo baba vakaita zvinhu havapo saka wamuchapawo mutoro tokumbira kuti pachivanhu chotitaurirana ndo zviripo. Ngatichidzokerai mugomo iri gomo renyu zvekare chichi chaitwa kuti tichenure pasazosanganikwa kana kuti nezvipoko kana kuti nechichi panzvimbo iyoyi ine ya sezviri kuita izvizvi verudzi rwacho vatema muti wacho vakapisa pakanyogwa pawendefa padomba apa vati tiri kudzima saka izvi zvasati ndasvika kuti ndoti vadzima here ndo zviripo zvatarisirwa kuti zviitwe izvozvo. Mubvunzo wandanawo manje ndewekuti Ivona akazvisungirira baba vakazvisungirira tiri kuda kuti hatisipo pazvakaitika imimi neni vana ava vakakwira mumuti vakazvisungirira aminoti vakazvisungirira nemuchatudza vakati on your marks get set go ndobva vese vangoti gacheka ya ipapo munhu wese uri kutambudzika napo kuti zvakafamba isi kuti vana ava vose noti vakasungira newaya saka isi pakuona kwedu vanhu ndosoti uyu munhu wakatanga asungirira mwana agutsikana kuti mwana wafa ndokuzozvisungirirai ndo zvatiri kuona muono watina nokuti mwana aizaembeta izvo asi kutoti mwana unenge wakatanga asungirirwa baba ndokuzosungirira hatisi hedu vanhu vanoita forensic asi padombo here makumbo haaoneke here kuti baba vakatanga kusvika pakanga pakazvisungirira mwana sekuona kwatiri kuita mapikicha asi tikazoenda kwakazvisungirira baba hakunawo makumbo emwanasikana kana kuti evanhu vaviri pane akamboongororawo here izvozvo ndingofungawo hangu semunhu ipapo ndofunga hapana wakamboongorora kuti pakati pamatombo pazviruware pane chiparo pakati chiruware saka kuti pazoonekwa hapazoonekwi neti paruware tsoka dziri kungoonekwa kuti ndedzekuti pavanga vakagara vakaita pakatenuka vachamboita kuda madhirafuti avavo vachironga kuti voita sei asi vazokwirawo pa hapana wakazoona kuti watanga nepo asi muti wangu wachingwa 1 saka tiri kususpecta kuti panogona kunge pakaitika foul play ndochokwadi nokuti baba vanoudza kuti vanenge vakatanga vambeta metsi dzavo kumwana vakagutsikana nezvikuti kuti mwana wafa. Alright, pane mukana here wekuti maresults epostmortem akasvikawo munzeve dzenyu kuti nekuti kana paine zvavakaita togona kutaura kuti vakatanga vauraya mwana ndobva vazomusungirira kana kuti vakatomuti kwira chete zvidonhedza hatisi kuziva ipapo asi postmortem inogona kutaura kuti mwana akatanga afa here asati akwidzwa kupi kumusoroko ozoitwa suffocate newaya asi anga atofa kudhara kana vakuenda kwavanozviona kuti haana kufa nekuti akapera mweya mumapapu akafa nekuti pane zvaakanga ameno ipapo muri right nekuti paposi muri asati awa maresults acho takamira sei nyangwe munun'una wacho wakaenda achinotora bhodhi unoti hatini sati tanzwa kuti tangoti kudaki kana vakangwanza asi ndo matauro angaita kuti hazvina zvakati zvabuda ndo mamira zvakaita asati asvika kumakuva kwacho vakavigwa seiwa vakacheregwa umwe nomwe pake asi pari padhuze napadhuze baba mugomba ravo mwana mugomba rake. Amai vavo vakakwanisa kusvikawo here panhamo mai ava vakaponesa mai vaivon mukadzi waJohn mai vaivhoni vakatouya vari pezvo kuti kana tikasvika motono vavona vakasvika nezuro kuti tatopedza kuviga vanhu parufu apa zvimwe zvakabuda zvaingotaurwawo nevanhu zve.com vanhu vari kuti kudini nemaitikiro akaita kuti baba nemwana vakazvisungirira mushure mekunge vaita makonakona vanhu vose vari kuti ivo vaivapo vese variti deno iye anga azvisungirira iye oga afai asiya mwana ndo zviri kutaurwa navanhu vari kuti warwadzisa kuti iye asiya mwana pano kuti afe nomwana saka vanhu vose vari kungo ndo iri kupengwa navanhu vachiti uye plus zvakanyogwa zvose vari kungoti kanzera tino urombo kuti haizi mosva ino kuti mimwe aifanira kuita basa renyu saka tine urombo
tokumbira regere ndikati ini zvondo zvinzwisana kuti zvofana kuwa kana uri leader unofana kugamuchira zvese unofana kugamuchira zvese kana uri leader chakanaka nechakadi nechakaipa panyaya iyoyo kuzvisungirira kwababa nemwana imimi mune zvimwe zvinhu here zvati pane mibvunzo yasati nda kubvunzai zvimwe zvinhu zviri mudundundu renyu zvamuda kuti muburitse kuti mhuri yeZimbabwe inzwewo shungu dzenyu hongu makanenedzerwa makasanganiswa mucrossfire imomo mune kuda kwokuti munoda zvinhu zvakanaka unogona kuvengerwa zvakanaka tine urombo nazvezvo mune zvimwe here zviri mudundundu renyu tichipedzisa chiro interview yedu inei zvamungada kutaura kuruzhinji rweZimbabwe zvakamboti nditibatei ndezvekuti ndakaita 1 2 3 vakambototi kukanzela vazvitaurire chii vangade vanyarara nyaya idzi ona nhasi pavataura zvasvitsa pakuti munhu ashayike ini ndikasvika pakutaura navanhu vacho ndikati imaida kuti ndinyarare kuti munhu wauraya munhu akanoviga here saka zvinhu zvakambonditi batei asi pari zvinhu zvakuti ndakutongozvigamuchira kuti nini zvakatodi zvakatoitika saka ndiri wangokurudzira kuti mhuri yeZimbabwe chakaipa ngachibude pachena kana kune vanoshanda semakanzela zandoshanda nawo ese ngati muZimbabwe iro basa iro ndozvari muchasangana naro kunzvimbo dzakasiyana siyana kuti ushande zvakanaka tinoda chokwadi ndochangonaka uye usanya kubatikana kana usina ruoko rwakaisa ipapo pauna chinokubata sena handachinonya kundidzima kuti handari ruoko rwandakaisapo asi kuti ndaitova munhu wokuzama kuda kukanzira kubva pamashuro apa kusvika nhasi pazvazova apa handina dambudziko naye izvo kutoti wazouya apa hazvigoni kundibata nekuti zvinhu zvinotowanikwa pakurarama munhu ngaida kufa vanhu umwe wanotaura asi pasina chaone wakaita saka ndiri ngokuudza kuti mhuri yeZimbabwe zvinhu zvinowanikwa good aiwa good ari kubvunza ningirikini kuti Jetro ari kubvunza kuti munhu anga ari achigarisana nevamwe sei munhu anga ane hasha here nekuti ari kure nemike asi mubvunzo wabvunza une basa chaizvo anga ari munhu akaita sei John ichidanika muchimuona munhu wanga akanyorova muchitaura naye wanga ari height asi pafamily munhu wanga asingagari nefamily zvakanaka munhu wanga achiita zvake ari one wanga asingagoni kushare nemabrothers kana kuti nyangwe namai vake nemasisters waita zvinhu zvakachingwara wana achiti ina handina munhu wandiwirirana naye waiva munhu wanga ane hasha nehama dzake zvakasimba wanga asingagoni kutsiburika ndofunga nehama dzacho vanova mai vakambotondinga iti imbozama kutaura nemwana nokuti neshamwari yako ndikazama kutombomutsibura tichitaura naye zvakanaka asi kuti munhu wanga asingagoni kutaura chokwadi waivanza zvinhu zvake nokuti wanga asingagari nehama zvakanaka infact pamashuro apa akatombofamba mukuru wacho vanhu vamukombo wacho haana kutenda panhamo munhu wamunomuraini wakatosora chiridza radio ndofunga nezvo ndakatosora pamakuva kuti uyu munhu wanga ane problem yekuti akasingagoni kushiya nehama wasingatotsikidza nehama dzatanga kuzotsika izvezvi kutotsikidza nenyaya yerufuku wasingatsikidza nyange vana vose vaizama kuti vadini vainzi musataura navana vangu indoita nezvevana vangu ndoga kukwana tezvara vake kwazvarwa adzimai vake amai vaYvonne anga achifambidzana navo zvakanaka here uko ndingada kuri ndingareve nhema ndinoona kuti kumashure kwose kwakanaka asi kuti ndingozoona pazorwara mudzimai wakamboti tevere apa pazoita pamwe pose apa kusvika azoita izvi haana kunge ambozotevera mudzimai kusvika mudzimai takatozomona nezuva murume avigwa mhuri yeZimbabwe ndivo kansela vataa tichitaura navo vachitipa nhoroondo yekuti baba naamai zvakafamba sei kuti vazosvika pakuzvisungirira iyi ndiyo first hand information yatiinayo yokuti kansela vakaita zvinhu zviri pamutemo kuti komwana wamakasununguka ari kupi mapurisa akauya akasikovatora ivo vakazotya sekufunga kwatiri kuitawo isusu kuti kuenda kujeri hakudzokeki vakati zviri nani kugara tazviita tatora upenyu hwedu kuti tisazonetseka nokuti nyaya dzakanga dzakubatana pakuti pane makuna pozosangana pamusoro paizvozvo pane mwana anga aripo watisiri kutovhunzawo kuti aizoti chii kuna Yvonne nekuti inenge iri hanzvadzi yake nekuti mwana wababa vacho aizoti chii kuna baba vamuzvara nekuti ndisekuru vazvara mwana
waivhone anofanira kunge achiti sekuru kwavari, iye mwana aizoti chii kwavari, aizoti chii kuna amai vake. Ndo saka nyaya iri kunzi makuna-kuna. Zvisinei, tiri kupfuurira mberi nekudzifambira. Zita nozovesa tafumanei tina Jetro Mutero, tiri kuno kwaGutu Mazvita.